Magadi enyu muri Zimbabwe. Welcome to my channel. Be you a introduction first to my channel. Ini ndinonzi Lloyd Nyamajiwa. I am launching yandinoti nini open talk. Inogona kubatsira umwe munhu mu life make. Ndichange ndikifamba neka topic kangu kanonzi iko life is life. Yeah, ndoma tichange tikifamba namo imomo. Life is life. It's more like motivation. Ndingati ikabatsira my youth and vamwe vati kure mbichana. So today I'm not going to tora zvakawanda zviri deep. Ndichangotaura introduction about myself. Introduction about myself. Kuti who is Lloyd? Akakurira kupi? Akadzidza kupi? Origin. What? My introduction to you, it's like a motivation as well to some of us who got into my situation. Right, Lloyd Nkomana akazvarwa musi wa 12 August 1998. Yeah, from the history. Ndakambonzwa kuti ndandine a sister older than me wa 1996. Ndandimuzi number one. Number two, ndikutaura kuti my parents actual parents ndovazivira kwakoto. Zvekuti ndinyatsoziva kuti vakafa makore apo handizive, but kuma 2005 years sandauya nevasiva zvakawanda. So vafa kudaro I was then transferred from my rural home in Inyanga to Mount Darwin. Kudande kunonzi kuchisweet. After wadarika mavhurado nauko ndoka ndakakurira ikoko. Ndakaita grade 1-7 ikoko, form 1-4 ikoko, and then A-level ndakazotransfera kubva ku ikoko ndichienda to another school, but Mondarin go. So this is what happened. I'm not going to dwell much nezvekuti pakafa maparents angu kuti yakaitika and what happened, because the story is so sad. So yeah, naenda Mondarin. Ndakachengetwa nababa vangu ikoko. 1, vakazvara mama. 2, gogo hanzvadzi yababa vangu mudzimai wavo. Tomboti ndovanhu vaindibikira sadza and stuff kuti ndiende kuchikoro. Right, 2005 grade 1 pachisweet primary school. Ziva zvikoro zvekoko zviyazva zvekuti teacher is everything. Teacher is the source. You depend ne information yaunenge wapuwa na teacher. Ndo yaunenge uchitoti ndo source rangu randinaro. Zvasiyana nemazuva ano kuti you go and google mucomputer lab. Unenge mune library pachikoro and stuff. Yeah. So from grade 1 to grade 7 I never knew chini kino the top 10. My life is like, I guess in a direction. Kuti ndizoziva kuti ndichaitei.
ndimbori capable of doing what, this and that. No. Grade 1 to 7, papa sina chini. Kwa kuto nyora grade 7, pae, and then ndataura kakuti ndinonzi Lloyd. Jekuti ndinonzi Lloyd, ndakazo ziwa nda grade 7. Pesa banda ziwa ndikinzi ndinonzi Amos. Jekuti kwa nga wane chini, yonzi Bethi, chi. I didn't know about that. So, pako yende sama Bethi kuchikoro, pakuta nyora grade 7, pae, ndo banda kato ziwa. Oh, my first name is Lloyd. Not Amos. Yeah. January grade 7. Nagabula ne 17 units. Right. 17 units. Then proceed to form 1. Like a sweetie secondary school. Tichenda uchikoro. Changa tutisiyo jezo mgoti, tenge tishingo tamba. Singa tombo ziyo kutu ucha zeti. Life ya kamira sei. I think... Unengu ngori close kwa gomu andarwe. Singa tombo ziyo kutu kuseiri kwe gomu kune. Tugwe ya nesti, ndakatanga utsika tara. Nikenda kuno tuwala chituba. Mwandarwe ndine. I think it was... Form 3. Dopanda katanga kufira basi ndichambuka. Kamutsinzi hiri. Ndichikwidza kunogona na Mandarin town. To me, that time, that was new. Very new. Kuti ndatsika mutara, ndakwira mota. Ndaenda. Ah! To me, yanga itori achievement by that time. That was the life and Dr. Waranisha kuchimu. Pandaka no tura kitu. Pandaka tanga ukira kumisiru. Kuma sports itaenda maloka utojiwa ni mafradona. High school ndo yangeli popular. So we didn't get an opportunity. Ye ukrosa aku. Kuya wakum soro kuno. Yeah, tiki famba. Form 1. Form 2. Ndisinga nambo ziyo kutu nikele nishi. Kuchikoro kwa cho, aninga tindego na chikoro. Chikoro nika nyebe. Kutu ndego na chikoro. Ayo. Nasinga go. Yeah. Form 3. Nguda kutenda. Nguda kuno pa kutenda kuna selangu. Vahindi tisa komes. Wakati tora tirifu. Taka ya tangari klasi yese, tukanzi ya wite account. Tikita accounting kudaro, pamwe waka drop accounting. Hapo nti utasaru wa 34 and hours. Only a male nipako. So taka ya accounts 34. Tangira pa form 3, kunoshika form 4. Mukudzidza kwacho ikoko ndaitamba one boys rang 36. Zvema baby taita misikanzwa inganzi ivi apa taitotamba na head boy anga ari head boy anga tori mukuru redu remusikawa ini ndanditoriwo prefect nedzimwe timu kama baby taiwanika kunoizi taiwanika chijima taito teka yapinda ma library kusekondari ya sekondari ya about twenty 2015 pashikoro pedu paka school library ya pa secondary school paka school library library maiko taengo no tuwala mabuku to magazika pa table tutanga kita noise to zingwa ma library. Tisi na kuna direction ya kuti kuna kutukungu jata yungu funga kutungu titika uziza tushika pa form 4 topeza and the next thing takto rora takto no inda kumunda takto no rima ndo shangashuzi mbrain kuti usina kuna direction ya kutu utenda kupi uchazo etei nela hivi nibati tiripo pagi suti sekundari papo
Mistika Isa, say wangu accounting. Ah, do I do with Simis as a fan? I'm going to school in Masji. Mutamba. Ah, Miss Kang got eight, and I still remember the name Kamaka Baby Kang Su and his daughter Zita, but she Kanga got a finger, okay, in Papani Wang. Kabibiga, alikutita gato mpengi sana jikuto dara pa makapos warungo sabati kuna Lloyd nani hindi ni mafia rangu ningirini tuwa o nguwe kunyole ya kwana kumfu sisi zanda mudoro chichi aninga nguwe risosi raku kero doro nengo kabisa manosa anu kupa nduwa honu pisa nao chika zotanga kuziwa kutukuni chini yoni magini buku ana bani tivi jio tatu phone phone dopa kesi kwa brand dopa kesi tanga kwa nika mabuksi wa bachi kurupeni so dopa kesi tanga kutungu viringa bofura uchuo na jeshi roa uduwa kana chicha from resources kuti muna bani tima ukanga kuona chini doma gala yo doma plateau ma volcano chichi fizgo jio but to be honest, kuna na comments waitongo ziva kutuma advantages ni madisadvantage of supermarket from the source ikuta wana teacher ndia yezi wa supermarket agada si waito tukiuzwa unzi supermarkets they display goods according to their use kune ma self-service what? Self-service? Kumuna kango tora shini racho, nga tora shini wega msho to ask we're learning things ka like saita unge drama kuti supermarket chi with topic ends insurance guys don't wanna lie things were tough tengo zida but ni information zekuzwa zeta oral without physical kuti uone kuti physical supermarket ndi iyo kana wachiti they display goods according to their use wakurivi kune self service what insurance undercover ningi osato mwenzisa kutishukena ne kupi the difference between insurance and insurance wasi drama you know science integrated science my experiment unita yu cream wakuti uka mixa ikyo ni ikyo tasty for starch waitongo siwa wakuti when starch is available ameno blue black chichi zate cream ya koko testing for chiwe waitongo itashe kutoko gara chichi msoro kuti fane wakambo yi testa wakyo right result rae buda rakada yu paper 3 jes and jachi ndo zata ite ya so the information yatayengo kwanza kuziziwa hizi ndo yatayudzwa na teacher was everything to us kumondarin just we to go right the regia safai it's a big exam English rangari tori drama don't wanna lie kutindoziwa kuti ndinotawa kugona kutaura chirungu here handigoni wagona kutoti uchiona tuwa pana tunenge tabva kuholide kwakaite tichitaura chirungu toti pana iwe taura chirungu to us zvaitotishamisa because English yaisabuda taisabuda kuna kuchingo nyora but ichinge ndaigo na agriculture ndaka zongaita bia angu but ndaida say ndaigo na agriculture it's like that ndini passion fraki ndaida mwabiza nchigona fraki agriculture aywa because yae luka riu you understand from a practical yae luka riu ongo singa tawarigo jini like zinge zitawarigo mumepo you know kana makrops ako uchimawona ugati mapesu uchimawona
like zvanga zviri review. Understand? Ndo magonera data agriculture iwayo. So tichienda ndanyora form 4. Icho. Pa edi chakano kuda ne sevi. Chakano fuera chirungu, senana mudora chirungu. Ah. Ndesa gona. Kana izvezvi chirungu handigona. Ndinotaura. That's basic English here. Yongoti kuti munhu andinzwe ndiri kuti chii. That's right. Chabuda ne sevi. To me, I was like, yeah, in the past, form 4. In the Gumira, in the Peter School. The Peter School. The Dopo. Hey. Saga. See the number of daughters in the Gakura want their way. And I'm at the meaning under the Ruin Yang. Bakafa wabiri kwa angu, anabamini wa angu, wanga wachiri wa di, they cool me. Take care of me, boss, the need for them. Kutuwa kundi ngene shporo, etc, etc. And then anisikuta wala kutipuna ama, zagaita si, pamsoro kwa angu, anisikuta wala shoshu. Imi mbos ya kuti, bakafa wabiri kwa angu, kuna sifu wanga wa shaya. Baba na mama mdo wangu wa sarafu wakashaya kutu. And then my other bam name anenge yanga ngoro maraoni jaminu age. But yungo singa kwanse kita take care of me at the same time. Like talking like that. And then my other bam name anenge yanga tu na minu form 1, form 2. There was need for him to continue in school. My auntie at last born still. She was very young. So from around 2000, early 2000 to 2015, ndopanda kazotanga kuona hama dzangu dzekuri nyanga. Ndakadziona pamuchato with this other baba wangu wanga ati kurima. Right. Ndakutanga kuzova hama dzangu paya. Sekuru wa ndegera na umu andabini. Way forward bae. Mkuma na pasaka. Pakuda kenda mbira. Sekuru wangu wakati wa ugawata. Riga wata gewanu ziwane. Kita se? Kutika na muna pasa. Ano ita se. What's the next step? Ini apana kenda ziwa kuti ndadae so. Nduda kwenda kupi. To me like kupasa kwa achoka. They don't go to ah. Nda pasa. Da kuno chaga basa kana editing some shop etc etc. Mdara wangu kwa ku piwa chimuti bai zvakanzi wone zvekuita nemwana waya pasa chikoro. Mdara wangu kutaura zvekuti kune chinyonzi A level. A level what? A level kunoitwa nezvi, you know, like kuzvikoro zvemusha kumasekondari kunenge kusina zve zvekuti vana pavanosvika maform 3 vanogurupa kuenda kuma arts, kuma sciences nekuma commercials. Taisazi zvisiva izvozvo. Chataingoita kunyora masubjects edu zvekuti akabudisa combination ipi pa A level akazoita sei. Tasingazivi izvozvo. You understand? So chielevo ya chaya bai. Fana ufana uenda ku elevo. Churungu nonyorira uri ku elevo. Kule wakitua nzitua gaichi. Njimbo. Kuchukuru. Sineo. Seguro wangu wangani mfundi isika. Wakano enda pa mission school. Ya tayini na matakia kenzi. Mafradona high school. Yana mchiziwa. Ku Mount Arueno. Mafradona mountain range ndoma chaiva chikoro chacho. Nzvimbo yawanika pai jinuyu. Ndakaita stress. Ndakaita stress yekuti nzvimbo yawanika ku Elio manzwe. One background vana vepa Mafradona vaiti vakavaya kuma sports
vakitamba neisusu maigona kutodyiwa nekuluza confidence kwete kuti munenge musingagoneka but nekuluza confidence vanenge vane mabottom vakapfeka matennis ewhite kana munhu asingatambi masports zvezve anenge ane mablazer vauya nebhazi to ask taiti ndo vanhu vakurarama life nza vanhu vakurarama life vane mazimari kuzaidzidza ku boarding and ndikutaura izvi kuti kudarika pa kudarika mavhura donha kudzika kwakamutsenzere up until wasvika mukumbura mavhura donha high school is a better school way way better school zvekuti kuma sports vaiti dominate and kunyepa kana kune munhu akadzidza kuzvikoro zvekuzasi kumukumbura uko can tell kuti mavhura donha yaiti dominate sometimes kumhanya taitomhanya but ukaona murari vanenge vanawo vachihimba vachiita sei confidence waibva wapera chi iwo waitoluza confidence waitanga kudedera makumbo ayo paline so manzwe kuzi munhu anenge aida kumhanya nematennis iwo kumhanya nechi nedza adam naibat ndakaita stress ndakati ko hamungandichinjewo here chikoro nekwanga kwane kachikoro kainzi katarira high school yanga yane elefu ndoka ndaito prefer kuda kuenda kunodzidza ikoko kwekuti ndaigona muno kwana livo rangu nazvibata ah baba sina option but kuenda chi mabradona dai so sezvo ndambotaura futi chimwe chinhu yanga ndasiya ndakatanga kuziva Harare musi wa 25 April 2015 pakachata baba vangu ndipo ndakatanga kuziva Harare my bad ndipo ndakatanga kuziva Harare ndini ndopa ndakarozotanga kuonawo marobots etc etc yeah izvo zvasina basa let me continue nenyaya ndaenda pamavhura donha vaipa for elevo ndandisina confidence so I had to find my friend tangatenge takangobvawo 4 or 5 vanobva kuzasi kwamavhura donha okunana kapiripiri kamutsenzere G-sweetie. Tinge takangu inda 3-5 mafra. To be honest, ini ndaka jumiri rangu. Ndansina confidence. Confidence ndansina. Ndai wona kungi vanu. Wewe ndaku zizi na vepa musoro. You understand? Vepa musoro. Soro. Kudi. Aish! Wana ndaku zizi na wapa no wapa. You know, those guys... awozozizi kuti kana vachibva kunoko vanoita vanenge vachibva kunana borotel chcpt you know because the vibe yavanoyanayo kuchikoroka iwo unenge usingazivi kausati wambodarika gomo vachiuya nemabhazi so pamavisits kuchiuya magaris kuzovaona you know unenge uchiti right panopaka mastandards angu inini ndiri webasi andisi chino kune vana ndansina confidence kudaro so I had to play with my friends ndatakabva wana dzo I still remember kuti kwanga kuna Kelvin kwanga kuna Candy there was also my homeboy waiti supporter although homeboy wanga akati ngwaririka wanga akati homeboy lubha wanga akati ngwarire sezvo wanga akambodzidza ku Harare kanga kati ngwarire homeboy iluba narumbi ya vao vanga kati ngwarire bose vanga ni exposure nana kindi vanga kati ngwarire as inini myself dancing a confidence majibada so at one point in time
ndengo zvitaura kuti but why am I here ndikuti so ndakaita combination changu economics accounting business studies semwana angabva oka kuma chonyonyo dzidza paya zvekutoita ndakutoona kuti pfungwa dzangu inini dzachinja ka ndiri kuchiswitu ku nasina direction yekuti ndikumboita zvitiri zvinhu izvi ndinoona the level of understanding yangu ikutoita chita si itopika ana economics nasingatovazive but ndikunoona zvinhu izvi ndikutozvi understand zvima graphs ana supply and demand what micro economics macro economics kuturuwa bai kuturuwa kuturuwa sino zvikuyandika ndazoita urombo rakanaka rekuti kuna vanhu vai understand kuna vamwe aida kuzvisa pamusoro kuzoita vamwe vai understand isusu vekuzasi uku vaiti understand kuti vana they are people for example I can say Anna Gibson Nana Headboy vaiti accommodate vamwewo vasiri vekuma commercials ana mashau vaitoti akomodheta vaitomboteerera zvatotaura etc zvekutoti taitanga kutongoni kwose vamwe vanhu except for some vamwe vaingogara vakatongozvisawo paklasi pavo kuti isusu takabva form 1 yedu to form 6 takadai titongori gangsta takadaro atitambe nevamwe that was it tikito dzidza jinuyo ndakuto understand apai zvima basics ndapinda mugia and ndanga ndine shoe yangu vamwe vaipfeka tuma taffies katuya to the flat ini ndanga ndine boots yangu tractor ndabva mutractor vandazopinda murimwe zidina so nokuzvidza ndaipfeka dzodzodzo ndikitoita confidence but confidence angu dzanga sina nyanya sitereki zvekuti pamavharadona ndinambobvira zvandaita zvekuita tumabhebhi zviyazvi ndiri kukuka kuchisweet secondary pamavharadona ndinambobvira ndaita bhebhi because ndaitoshaya kuti angadewo inini ndiani munhu wekuzasi kwegomo uku angadiwo inini ndiani mazvibata so hai ukanambobvira ndaita kana bhebhu ndanga ndiri chud ndakadzungaira munoziva unonzi kudzungaira ndakadzungaira its like from form 1 to form 4 ndandakatongwara kana zvandandaita elevo ndandakusa munoziva unonzi kudzungaira ndakakusa ndasingatongovaipe zvimwezvo zvekuratidza kuti who am I mazvibata tonyora elevo pai ndapasa futi elevo yai kananyora pasa ndabuda ne 10 points aelevo 10 points ndikutoonawo ka timu rekuseri kwegomo kunokukwatawo ritongoriwo nema points akaenderana neyangu vamatori pasan who am I now so then realize kuti saka tese tiri vanhu despite kuti inini aikuva ndine strong grow background ava vari strong vane chigeto vai vandiwo maebeane tenboi nditoriwo munhu so from a level my energy changes my motivation came direction yakatanga kuvaipo mazvibata kuti
you can be raised from a humble beginning and do great things. Despite the actual work of Ura Masao, a data put out Kuru, need the data put out Kuru, Chibagi, Chibanga get data put out Kuru. I'm going to go for us. Tonjo is Tony Olive. It's Tony Olive. Not bad. Confidence, I got an upwear. The door moon, I am what God says I am. The net purpose, the weather I'm in a bad way. And I didn't realize that I'm not going to be able to do it. I didn't even see the second I've been at one point in time. I got a move on that road. I got a gum guy, I can eat a rabbit. I can't believe it. So on the pass, Elevo. Dara wangu wakati, kwa pani. Pana kutuenda kaku university. Wakati university? Inini ku university? Saka mura ya irikuti mapoenza ndakuda na anoto enda ku university. Dopunga tangana nazo kubai. Eh? Ano yendere ku university mapoenza. Saka iso zvizvi ndo zvinotodiwa kuti mwana aende ku university. English nda nyora ndadzo kuapaidza ndiri form 5. Masabanga kwana 8. Elevo taneka 10 points. Sina unyanya kupasa 3 goals zvechikoro zvakatirise. Hatigoni. You can even hear from my accent the English, but I am not an English speaking person. Much bad. I did not go to another English. Tagdong got our basic English, Negupura, Neguti, Tagambo Sangana, and Mamma and Pama Bradon app. Panganica fight because I got a kid. That's when we learn to speak Chirungwich. But I did not go to our air and didn't get a confidence the witchy. Izi ndo taura churungu doki swisi na maga terera. No. Andi taure kumi. Kuma na kufana kenda kui. Ku university. Kuka mbo zifunza uti. Njini ere uyo. Mari, njini ere uyo. Ku university. So, 2018. Darango wakafuandi tuwara wanatanga kugara nao. Ama adikani ndagaita phone. Samsung ya enu trend ya wakani tengira. Pamba papaisu kwa internet. TV. Iriko, nisandaka ndaka, kwa ndaka ndaka kwa lare kuna muna April, nikizo fana wenda kwa university muna August. Ama ndati TV ndaka iwonisa moto. Manzikaya, jima wrestling, we used to travel from Chisuit 7Ks to Dande Store kutituone wrestling. Manzwele, ndoka kwenye magetika. Kutituwane wrestling, tefamba 7 kilometers. Tozo, na asiku ya ito nzoto, na asiku ya wrestling, Sunday. Kwa njongu, toenda, unuona wrestling. But apa, ndangandana yo, mjeni full time. Toma, mandata kini, kinonzi internet. Nanzi, nesele kuti unenda apa WhatsApp mahala. Kuna kini, ndakutanga data na diswa Facebook kuna kile kinyo Instagram kuna kile kinyo YouTube is like vakandi empower kuti mupana
isho ndini zvinoshandiswa Google kuti kudai ndinota program yipi ku university. Everything is there on the internet. I was like, yeah! Ku ndiyanga iripo kakuna na Mount Darwin. Can easily Google kuti supermarket chi kana vachiti ino display magoods according to their uses vakurevei. Nakati, yeah. Life is life. That is why ndapa timu yangu ndikufamba nayo kuti chi? Life is life. It's more like a series of stories I'm going to tell you. Amwa acho angoriwo ma motivation ekuti ugara purpose ekuti ugare panyika une purpose yako panyika pano. You are what God says you are. Destiny can be delayed but cannot be failed. Much better. Ndakatanga trend yangu iyo ndakatanga kuita Facebook account. Zvichienda, because Facebook yeah, it was easy and very friend kushandisa. Ngata Facebook. Dino yo Dakrita Instagram account. Dino yo I still remember 2018 yo Dagato Gazia LinkedIn account. Dagatanga Kroita Tuna Dino Kunichi on the YouTube email address. You understand? Chumachi. TikTok, TikTok, man, get the job. TikTok, and get the job. Saka, katsen, jikako, do. Like, phone yangu, yandaka ita, yangere smartphone, inopinda ba, nepo. Much better. Damu, dorobu. I still remember, nisungato zero town, nagato, mwenda wega town, mbozoka. Oshikwa mbotendera mtona ziwe, mborasika. Umbuita say, to me, it was life. From that time, ndakatanga kuwa grateful. Oh, life is life. Gao kifesa makarengi, swombo, itama ups and downs. Wakarara malife yekuti, why dine could die? As Nabasa's. Life is life. Because did you go wondering? Don't go 30 younger than the Google. Because I said, good, I read it and slate it. So you could die, I'll go get a read it. I think even my sekuru manao can tell what's wrong with that to a woman. Can tell that I'm cool if I'm tangy. Exama. Yeah. 2018 August. Yashika. Dawana ka push to gangu hangu ba shinoi basinoya kata. Amadi gani. Exposure ganak. Kana mune hama dzenyu dziri kumusha kumbodzitoraiwo dzitomboona tara zvayo. Mumbodziratidzawo kumbodzipidzawo masupermarket kupusha vatroli iyayo. It's an achievement to some of people. Including me. Zvamunondoona kudaiso. It's an achievement. Exposure iyo yakakosha. Kungoti anoziva kuti
anozauti town kunoitwa this and this this and this. Chimwe chingendakaona ndechekuti Zimsek Cambridge knows nothing kuti kune mwana asina internet, knows nothing kuti kune mwana asingazwe supermarket, knows nothing kuti kune mwana asingazive kuti kune chinhu the irrigation, knows nothing kuti kune mwana ari kukaitano kumandarin asati ambotsika tara, knows nothing about kuti kune munhu asati amboona kana kupinda mukati memota. Zimse guys zero. Kana yango seta exam, inongo seta exam. Rakafanana nemu, rakafanana kumwana wese anoza supermarket, anotonotora zvinhu mushofu akisa mutroli. Nemwana anogara achiona like one of the popular studies vepe pakatorwa pako pakabhana vanhu describe the scene. Kune munhu anogara achiona ko pakabhana kuti iyo irapo akanzi describe the scene. Anongotaura kuti pane business activity apo iri kuitika apo defendi pane chakadaro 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 chiriitika apo. Much bad zvimepo anenge anazo, for example kuchiri kumadziro imepo iyo anoiziva anenge anayo. Pamepo iyi anana geography anenge anazo kakizvia, but Zimsek haizivi kuti kune asina I'm not going to be able to do it. Tropical rainforest. Yeah, desert. Life is life, and it is what it is. Life is life. What bad? Ah, Taita. 2022. Taka no graduate. And so, Lifeline, I'm going to come and I don't know. Life is life. Mantra.
Those are the people who made Lloyd Nyamajiwa and the channel, you know, subscribe, comment, and share the name more stories along the way in the school. But my first storyline is going to be titled Life is Life. Storyline number one. Life is life, to survive papo. To find our shim. Emiangu, the Ebu Impata, Varikuinana, Mount Darwin. Rubuta, my way of having Sira. You can even do great things, which is about it. Sweet primary. You can even do good things to get over the sweet secondary. Going up. Much better. Information I'm good when I'm a teacher. What? Life is life. It came by Bobo and a Monterey. Oh, well, if you know how to do it, and I look in. Moenda, you keep a big sweetie, Baba. Wenda Gunana, Canan, Unoenda, you keep a big sweetie, Gunana, Canan. Do not let your background or your past to judge your future. Thank you. Next time, Life is Life Part 2 is coming soon. Subscribe, like, comment, and share. Thank you from the bottom of my heart. I love you.